Education 5.0 encourages innovation, hard working, diligence. Education 5.0 ina skies yeah man, young gaffer, kusvika rafa vaiziva tiswanu maita tina brain kuona kuona smart kuona watch inoita 36,000 gold rega 36,000 ichi chinoita 42,000 maizi tina skies ona boss tina boss skies waiza yaman chiwenda pa TikTok, Instagram, Facebook, wherever and you follow promise skies then itafadza chifire waiziva yamani rega tibvire rega tivabhure hatizipere rega tivamukirire chifire vaudze kuti vanoridza mbiri isaya skies hanzi aiwaona one line ini ndiri njanji inini handidye sadza nekabeji vaudze kundonaka kungedi vaudze kuti inini handidi kabeji vatidona sausage washamaneka sandwich waiziva ini handiite sabotage nekuti dzimwe controversy you can't manage beji uya beji anetsa tinomucheka seheji skies hande pastage tinovapedzera vozoona kuti aiwa kana ona tichisidha mari vari kusidha heji vapera mati tinovapedzera handina mukona anopisa zvosvikasavanzi tifaya tine idzi yeshiri toisa mukeji uye tivakwapai hanzi malines apera vakuzoiti haperi tine mabhazi isu tine mabhazi mazupo hatisina mabhazi tine marori tina skies tine marori maiziva yoman